Ndiani waronga izvi. Ndiani waronga so. Ndiani waronga so mani. Mama, are you free to talk to me? Yes, I'm free to talk. You are free to talk to me? Yes. Aha, Mozambique, kumusha kwanje kupi? Mozambique. Now, I am seeing that you try to do business, Bazukuramba. But I'm in Mozambique right now. Is it Bairau Azu? Eh, ndokwa ndogara. Bairau Azu. You don't need to cry, Mama. Yeah. I am looking in the realm of the spirit now. Mumba menu, my marriage is a number viraga famba moshe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Is it 7? Mamuri rangani mumba menu. 10, 3, 8. 8. But I'm seeing 5 people dead. Now, you are alive. Do not end. Who is Atina? Atina. Atina. This is Vangu. Now, regarding the family name, as I'm looking at the realm of the spirit now, the one is going to Mumba menu and Waifa, she's in God's secret. She's very mysterious. My name is Resinari. Maroza. Maroza. And that person died. And I'm also seeing now, there's this person that I'm seeing. Oh my goodness. Oh my goodness. Now, Atina, Atina, Muno Wiranari. Ah, tiwirirane. Nekuti ndirikuoneswa muchisaidzirana mhepo. Ndinotenda ndinoona. Muchipomedzerana kusaidzirana mhepo. Ndizvozvo munhu waMwari. Now, I am looking in the realm of the spirit now. Let me prophesy this. Huh? Mune mari yamakatadza kubhadhara here, mama? Ehe, ndine mari yandakatadza kubhadhara, but hakusi kuti ndakatadza kubhadhara nekuti yanga iri. Just hold on. Right now I'm looking in the realm of the spirit and there's something that I saw. I saw you are going to make a terrible mistake. No ten. Harzai. Mama menyu inzan. Maros. It's funny how these things do happen. It's funny. Ha, baba nyo inzani. John Fan. Now, tere da yuwa ndakwenda. Nda wane shwa ini maronga rwendo. Tukutoyenda msuwe chipiri. Musuwe chipiri kwenda kumozambiki. Eee. And muru kufunga kutu muda kuno gazerisa, kuno apiza ma spirits. Jiso ozo munu kuti pame kufa kwa kaita mabereki, ndo kusina kuita shakadaka. Jiso ozo munu wa mwari. Now. But there is this man now. Is it a kudzwa? Is it a kudzwa? Eh. Ano shingirwa nemdzimero. Eh. Can I do some crazy things? I am looking in the realm of the spirit now. Ndirikuona maita mistake. Ha, but I need to assist you. Because mukaenda kurwende irworo. Ndirikunooneswa sina kukumirirai mushi. But you think zviri kunokufambirai, but it's the opposite around. Saka Jehovha wandituma. Kuti kana muchienda, be very prayerful. Tinotenda munhu. Nekuti maapa duze nekunoita mistake yeupenyu wenyu. Tinotenda munhu waMwari. Chinonzi kuprofita kuzivisa munhu. Zvakaitika, zviri kuitika, nezvaakuda kuzonaitika. Mira itona apa.